Let's preach about Dumas. Drewmas media, Drewmas, Drewmas, everywhere. Drewmas, Yo. Drewmas media, Drewmas is everywhere you go. In Harare, Drewmas media, Bulawa, Drewmas, Mutare, Drewmas, Hau Maswingo, Drewmas, yeah. Drewmas media, Drewmas is everywhere you go. Pane nhau yatekeshera zvikuru nenyika yeZimbabwe yemurumeka ari kufamba akatakura muchinjikwa. Muchinjikwa vamwe vachiti muchinjiko. Nhasi pacornerstone Mamutoko tati dhuma naye. Zvinotevera ndozvatakurukura naye. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ucholocho, Drewmas media, Drewmas, Plumtree, Drewmas, Kecheka, Drewmas, Drewmas media, Drewmas is everywhere you go. Drewmas media, Drewmas Media, covering social matters, current affairs, and getting you informed with the correct information that can be trusted. My name is Riinga. I'm the founder of Revelation Ministry, the visionary. I'm also under the covering of Assemblies of God in Cape Town. I started the 16th of March in Cape Town, and I'm walking to Israel, and I've been more than 11 months on the road. I'm just walking through the countries through Africa, and I'm praying for the countries that I'm walking through. I just want to say Zimbabwe is beautiful. The people of Zimbabwe, they got beautiful hearts, and I want to say thank you for each bottle of water that we received from Zimbabwe, from the people on the roads, and also every meal, every accommodation. And I thank you for Zimbabwe, that I can walk through Zimbabwe and pray. I feel very safe here, and all the glory to God for 11 months. I also want to thank you for Pastor Conjuta, that's also standing in the gap for his country, Zimbabwe. He is accompanying me from Beitbridge, and he's going to Neopanda, and then he will turn around and go back, and I will go through Mozambique, and then Malawi, and then Tanzania, and then all the way up to Kenya, Egypt, Sudan, and then Israel. So I also want to say I'm trusting the Lord that Africa will no longer be called a dark continent, but there's a light. We are praying for change to happen in Africa, also in Zimbabwe, and we're spreading the gospel of Jesus, and we also, this is a symbol of hope and peace and love amongst each other. And I'm also we're praying for unity in Zimbabwe and also in the rest of Africa. Amen. Amen. And so far, what are the challenges you have encountered so far? I haven't encountered any challenges, none whatsoever. Okay. Is this your first time to be in Zimbabwe? It's my first time, but it's not my first time walking. I walked in 2020 from Cape Town to Messina, and in 2023 I walked from Cape Town to Namibia. So it's not like I got up one morning and said I'm going to walk through Africa. Yeah. You have a family, right? Well, I've got people, back home. I've got family, yes. Okay. How do you manage it? Don't you miss your family, because you are talking of 11 months on your way? Yes, we do video calls. It is what it is. Maybe my last question, since this is your first time in Zimbabwe, right? Yes. The information that you had before coming to Zimbabwe, how are you finding Zimbabwe versus the information you used to get? Okay, I want to tell you, and I want to tell Africa and Zimbabwe that we won't mix politics with
Christianity. I'm a blood-washed child of God. And whatever I heard from Zimbabwe, it's not true. These are beautiful people with beautiful hearts. And yes, there's hope. There's hope and trust in the cross. Pastor Cleverton Kunchuta. Ndinopinda Ambassador Christian Fellowship kuPaid Bridge. Ndakasangana nomuvhangeri musi wa3 November last year. Tanga tisingazivane. Ndangotumirwa nefoni, ndanzwa foni chirira kuchinzi ndibatsire munhu ari pabhodhi. So munhu anoshandira kubhodhi anogara tizvino kubhodhi uko. Ndakangofunga kuti pamwe ada kukiriwa magutsi imbatya dzida kukiriwa. Zvino ndakatozoona kuti ndo pandiri panapa. Hallelujah. Ndakaita zvongotorwawo in the spirit kuti ndisanganiswe naye tisingazivani. From there on ndikagara naye kumba kwangu for 10 days. Tichinamata, tichifamba 15 kilometers tichidzokera pamba pangu pari pabhesi. Saka ndaida kungomusiya out of Bible ndizvo zvandaifunga kuti ndichaita. Asi zvakazongochinja nokuda kwamweya mutsvene. Akashumira akanditi you must take this man throughout Zimbabwe omuita hand over to the right people. Atorwa nevanhu vakanaka. Saka ndosaka ndiine 3 months ndasiyawo mhuri yangu. Chandida kutaura vana veZimbabwe ndechekuti Mwari vari pamunhu, vane nguva yavanosvika pamunhu. Saka Mwari vari pano. Minana yanga ichitika kwese kwandanga ndichifamba. Kumba kwangu zvinhu zvanga zvisina kumira zvakanaka. Kunongori nematestimonies murodhi. Kune vamwe vati panodarika Muchinjikwa vanhu vachisara vachipora vachiuya nematestimonies zvokuti ndogona kunyora bhuku. Chandinoda kukumbira vana vangu vemuZimbabwe vanhu vatema ndechekuti mukana wokuwana mablessings kwete kutora zvituko. Asi Jesu mutumwa ari paassignment. Zvinhu zviri kuitika kuna vanotenda vanhu vari kusunungurwa. That's short which I can tell you in short. Since ivo vasiri vemunhu handiti munombovaudzawo here zvakare pamusoro pemhondoro dzemuZimbabwe dzakaita Chaminuka nanambuya nehanda so that vanokwanisa kuzivawo zvakare kuti hatisati tasvika pakuti taura nemhondoro. Chinhu chakangozongoitika ndechekuti patakambopinda kuHarare tichiwedzeresa mazuva ake angapera kuimmigration kuHarare takaona stage yambuya nehanda tikamuti handochi the spirit medium wemuZimbabwe ndo pakapera that conversation. Okay. Can I just say 2 things quickly? I want you to, or anybody can translate in Shona. Okay. First of all, I'm not Jesus. I'm just praying the gospel. I'm bringing the gospel of Jesus to this country and to Africa. So I'm not Jesus. This is Jesus. Asi Jesu uyu anditika vanhu vanomba mazita kuti Jesu asi Jesu muvhangeri. Okay, the other thing is we don't ask money for prayers. Freely we receive, freely we give. So there's no money for prayers. Hatikumbiri mari yokuti vanhu vanamatirwe handitika tinonamatira for free handitika. Amen. Sorry? Where are you taking this cross? To Israel. Walking. Chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe toda kunzwawo mibvunzo yenyu kwaari munhu waMwari. Andrew Neshamba signing off. Ngatsika ndimune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Asi don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.
iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.